Hi guys, welcome to Zim Celebrated TV. Tadzoka nedzimwe nhau dziri kupisa dziri kutendera pasocial media. Muchato wamambo Dhuterere namai Dhuterere waparara mushure mekunge Mambo Dhuterere votiza mukadzi akazvitakura nevana 4. Asi pane imwe nyaya yazobuda yekuti mai Dhuterere vakauya nemumwe mwana kune imwe relationship. Saka mavhi 11 akubuda, but nyaya iripo ndeyekuti gospel musician Darlington Mambo Dhuterere marriage is reportedly stained with his wife Dorcas Vambe, also known as Mai Dhuterere, claiming he abandoned her while she is pregnant and caring for their 4 children. Mai Dhuterere says she is struggling financially and showing signs of depression due to the lack of support, because Dhuterere akatiza achasapoti vana ari kuti mwanhombaisi yake apana yaendawo kune rake hure. The tension allegedly escalated after Mambo Dhuterere failed to acquire a car from Sewik Nechivaya, which he blamed on his wife, claiming she had played luck. Hanzi Mambo Dhuterere vaifunga kuti vachatengerwa mota naSewikine, asi nenyaya yekuti havana kutengerwa mota vakadedza ari mukadzi wavo ndiane bad luck. Mai Dhuterere, despite this starting, the couple's issues began when Dhuterere started acting strange upon learning of her pregnancy. Hanzi Dhuterere paakangodiscover kuti Mai Dhuterere vakazvitakura akatanga kujamba musakangano kuti naiye ari kuhura kunze uko. Haangatize mukadzi achinovata kunze uko, chii chakadaro chinenge ngozi. When contacted by H Metro, Mambo Dhuterere declined to comment, while Mai Dhuterere expressed her distressed and have been keeping this to myself because of my condition. I don't want to be distressed and end up losing our child. The situation allegedly worsened after Mai Dhuterere arrest and court appearance over $16,000 fraud case, which some claim prompted Dhuterere to leave the family house. Mambo Dhuterere and Mai Dhuterere settled together when she had a child from previous relationship, and they later agreed to adopt another. Despite building their life together, including acquiring a residence house in Harare, imba yacho nanzi haisati yavakwa, stand yavakatenga. Asi nyaya iripo ndeyekuti pato nemumavhi 11 ari kuratidza kuti Mai Dhuterere vakauya nemumwe mwana vakazoadopta mumwe futi mwana. Saka uyu Dhuterere ari kutsika ari kudedzera kuti haasi mwana wangu. Sei achidaro, nyaya ndeyekuti naiye ari kuhura kunze uko nehure rake. So ndo nyaya guys yatanga tati tikuudzei, because Dhuterere aramba kukomenta kuH Metro adedzera kuti hazvina basa nemizvo, asi ndo nyaya iripo. Things are not looking good. Their marriage are sitting on the rock. Anytime munogona kunzwa kuti muchato waparara. Saka musazwa kuti mainzwa kune imwe nzvimbo, mainzwa kwatiri. Thank you so much. Don't forget to subscribe.